problem yakatozoya through nemukomana yeyo wanga asina kana nguva yakareba wanga ine 3 days asi akasvika pakupisa munhu ne3 days idzodzo. Vaishungurudzana vese because mukadzi anga nenharo murume anga nenharo svika mukadzi akazoshayikira kuvabereki vake. Ndowainditaimira kuti ndikipinenda kurara shamwari dzavo dzese nevamwe vanomwaguka ndowaitaimira kuti warara here wozontaura kunzi warara ngachitai basa redu wochimwaguka indakadini. Tinokuchingamidzai pano paPahasha TV. Hama vadiwa, kuno kwatiri nhasi tiri kudziva rese kwa1 muna Shumba Street, uko kune chiitiko chinokatyamadza chakaitika pane imwe imba yatiri nhasi kuti tigone kunzwa zvizere munyaya iyi. Kune murume akapisa mudzimai wake nemoto mushure mekunge amuzora glue. Regai tinzwe zvizere muhurukuro yataita nevatakwanisa kukurukura nawo. Angatoriwo manheru tatobvawo papati tabvawo papati zvokuma 12 inano tokwanisa kuenda kumba kwedu kandogarawo maself building vanoti rege ndirara hangu kwagogo achita sei handichakwanise kuenda vanatorara mumba magogo kuma 3 mwana akamuka mwana wangu ndaichema asingade kurara achingochema vanoti rege ndimuke ndigare naye vanatanga pamwana maheu ndopa vaitukana ipapa kuma 3 vachinesana mumba mavo varumba mavo panze kuseri murume achitaura kuti ndogona kusiyanda kuurera mumba mako ndokupisa izviso pasinawo time ndopa ndikaona moto uchibvira vanatomboramba ndakagara ndikati aminoti moto uri kubvira kupi vanatozona vakuchema vachiti mwana wangu kani ndopa ndikavhura dhoo vanati gogogogogo kavanambokwanisa kumuka wangu wakatofa nehupo wakarara vanaenda kwamaikeni kunext door vananokera maikeni dhoo maikeni ndopa wakazomukawo vanhu vese ndopa wakamuka vakazoya vanhu vachidzima moto vachitora mwana vachizobudisa zvinhu zvese panze ndopa tikazoendawo kumapurisa vatanomhan'arawo vanzoendewo kupari vatadzoka vakazoendawo kupari. Musikana atanga kutaura ndiye akauya achindiita sei achindimudza achiti amaikeni mukai. Saka ini ndakarohwa nehanhu nekuti gogo yepanapa vanoita sei vanorwara nevandafungira kuti gogo yepanapa vaita sei varwara vanatomboita 30 minutes zvangu ndakaita sei ndakagara navanazomuka. Saka time ndakavhura dhoo repasitting room chibuda panze ndobva ndamuona achibvira miri wese. Zvatinoona mutv izvezvi ndozvaanga achiita, kubvira miri wese achitendereka payadi pedu chiti mwana wangu kani ndibatsire. Saka vanhu vakurumbidza da sei kumuvhara nezvinhu zvinyoro kuti aite sei moto yodzima. Then ipapo moto wadzimwa. Saka isusu inini nemusikana abva kutaura panapa namai avo vari panext door nemuroro wangu takaenda kupolisi. Saka ivo ndo vakatungamira kuenda kupolisi vari 2 vakatsva ivava. Saka isusu taitovatsvaga takati ko vanhu havaenda kupi. Saka takazongoona vari kupolisi vakutonyoresa statement. Saka hazvesho mukadzi akatsva zvinhu zvisingatomboiti. Mudzimai munhu angarire semunhu anga atangawo kuloja pamba panapa angari munhu ariraight asati taziva munhu wake kuti wakamira sei, but angariraita anga achiwadzana nemaneighbors achiita sei chitotaurawo naye. Dzimwe nguva igona kusiya mwana wake achichema vanhu votora akadzoka tomupopotera kuti panenge uri iwewe paunenge uri famba nemwana wako. Ndozvataitaura plus dzimwe nguva musikana wacho ainyepawo pamwe munhu wewe ando zvekufamba-famba. Takasiita zvekufonerwa nemwana wangu chibva tazoya kuma3 ikoko chibva taona vanhu vakatsva zvisingaiti. Tikabvunza nyaya tichibvunza mukadzi tikati ko chii chaitika. Mukadzi aizvitengesera mukaka wake aitengesa neglue rake. Mukadzi haana kuziva kuti glue rinoita sei rinopisa. Murume kwakutora glue riri kwakuzora mukadzi kwakuti kokundizororeiko glue. Zvikanzi ndogona kukubhadhara glue rako iroro randoita sei randiri kukuzora iroro. Saka mukadzi haana kuziva kuti achabatidzwa achatungidzwa neglue iroro. Murume ndokutora mechisi ndokuzova atungidzani mukadzi paakaona kuti akubvira
ndovakati tinofa tese, handitese tiri kuzofa tese, handisi kutese, handisi kukusiya. Ndokumbundira kwakaita chi murume, ndasoi murume akanyanya kutsva chi maoko. Ndokuzobva kwazoya mukomana anonzi Wengai, ndiye akazopasa dhoo akazobatsira vanhu ivava. Inini afitoka ndakamutarisa hanzvadzi yangu, ndinogara tongoti 1 block kubva panapa. Saka ndakamutswa makuseni kuma 4 early in the morning namama wangu zvikanzi waone zvaita hanzvadzi yako yatsva. Inini hangu mazira andomuita, asi munhu ane utsinye, asi munhu ari rafu, munhu anosocializa nevanhu. Ndisingazoziva hangu kuti pakupisana apa zvakazofamba sei, kuti vakazogochana sei handizoziva, but munhu ari social, munhu anowirira nevanhu mucommunity, haana maenemies. Saka kuti vakazopisana sei ndovanoziva mapisirana avaka. Murume uyu munharaunda muno, murume ndiyo watinoziva nenhau yemondi. Mondi inozikanwa nenyika yese yeDZ ino nzvimbo yese. But mukadzi aiwa, patakagara naye isusu pano pamba hatina problem naye kuti anzi akaita problem yekuti kudii. Problem yakatozoya through nemukomana yeyu. Wanga asina kana nguva yakareba, wanga ine 3 days. Asi akasvika pakupisa munhu ne3 days idzodzo. Nepamusaka pekuti mukadzi akasingazive murume uyu. Paakazenge audzwa kuti murume uyu ari dangerous, it was too late. Ndo pakazuva racho, ndo zuva racho rakavhara piswa nemurume yeyu. Chakakonzeresa bopoto, ndikazosvika hangu pakuziva kuti chii chakakonzeresa bopoto, kuti vanhu vazoita sei vazopisana. Nemwana akazotsva gumbo, vanhu vakatsva, pakatsva mwana ane 7 months, mwana haana kunyanyotsva hake, akatsva gumbo. Mudzimai ndiye akanyanya kutsva maningi, murume haana kunyanyotsva maningi yekuti akatsva maoko, aizora mukadzi glue. Kumbiro chandingatoita kuhurumende ndechekuti ngavatonge justice. Kana paine mhosva dzakadai, ngavatonge nyaya yavo zvakanaka, vatonge nyaya dzavo, because vakatonga vanhu vakadai so vachivabuditsa mumajeri, mhosva dzinongoramba dzichiparwa every day. Madrugs haapere, nenhau yekuti vanenge vachitongera vanhu mutongo wakaderera. Munhu kana abatwa nedrug achiita zvemadrug, ngaatongwe mutongo unorwadza zvokuti akabudamo mangwana akwanise kuita zvemadrugs. Munoziva zvazvinoita ka, haungapinde mumba memunhu uzive mafamily affairs ake, because ndezvemumba make zvemuindoors. Kuti uzive kuti anetsa mukadzi, because ino vakadzi vakagara navo vandoziva inini tu vanga vane nharo, iye anga ane nharo. Saka kuti uzoziva kuti nyaya yacho yatangira papi zviri kuperera papo wanga usingazvizivi. Vaishungurudzana vese, because mukadzi anga ane nharo, murume anga ane nharo. Svika mukadzi akazoshayikira kuvabereki vake. Uyo akazopiswa kusvika pakushayika, kutaura chokwadi ndakatanga kumuona musi wakatsva, kana kutoziva kuti ane afe kunokunda ndisingazvizivi. Musi wakapisana ndo pandakatanga kumuona, asi mamwe maafezi akaitondiudza kuti uyu nauyu ndo vangu, asi uyu ndakatanga kumuziva ipapo. Vaigara musikana akanyanga vakapati nekupoi so kunokuita vambotso nechakatsva kana mubhedha wangotso parinani padiki. So ndifunga wainamana guru apa wainamana guru. But zvinorwadza, tinoda kukurudzirawo vana vedu vari kukura kuti kana muchidanana nevakomana onai kuti mukomana uyu anoita here kana kuti haaiti. Uzosvika pakupisana kudai so hazvishandi. Havanga vakakwara kunyanya mukadzi anga akatsva, haanga akatsva kuti papiko pakasara mwiri wese, haanga akakwara. Hapana powaita apa, hapana kutsva apa, mwiri wese. Murume anga ari nani zvakanga akatsvawo maoko aya nemakumbo. Takazongoona mafoto pamwe aisendwa chinzi akazotsvawo kumeso, but mukadzi anga akatsva. Wekutanga wacho aiti akaona ane mari odzoka kumurume, kana asina mari otizoenda kumaboyfriends, ndo paitanga maconflicts avo. Wechitu
awechituyu ipapa handi kunyeba ndotora chikwadi vaishungurudzana vese because mukadzi anga ane nharo murume anga ane nharo svika mukadzi akazoshayikira kuvabereki vake. wawakidzani wangu ini imba yakatsvaina ndakakotsera zvangu ndiwo wakati vanga ari kubvisa mwana ari kukandauka vamwe ari kubvisa mabhurangiti anga ari kutsva ndakatokotsera ndakatozomuka ndichiona